ndikaskupa nondipika anomira nenyanga zvakaoma asingafe ashaika anowanika ndatona fantan ndiye anonditi maporonga dokta ndiye real friend top shot mulife mazano anomaka anondipa ndiye anondisunungura kana ndasunga nengetan masecrets angu ndiye anomachengeta anondiratidza jesu ndavingona satan ma12 vanhu vakadaro fantan vanozviti vakamirepo chokwadi vangani atiti mafriends vanovengerana patan ndikaona anodaro network ndoikata mozotanga kunditi dhokotera vakashata varipo vanobatikana kana dzakushanda arodi ndivo vandiri kuramba vanoisa like zvangu pazvinoramba azvichashanda makomborero wawanda ndada kuziva mandinotitopshanda ndikaskupa nondipika anomira nenyanga zvakaoma asingafe ashaika anowanika ndatona fantan ndiye anonditi maporonga dokta ndiye real friend top shot mulife mazano anomaka anondipa paninosuwa naiye anosuwawo paninofara naiye anofarawo ana moyo sewamambo farao chakanaka ndiye anondiratidzawo usandinyepere uchiti uri riuling hatikoiko kuva tipire sainet alright now me want pick up no riuling pandinota yandinoita vashaike iyo ndada kuziva mandinotitopshanda ndikaskupa nondipika anomira nenyanga zvakaoma asingafe ashaika anowanika ndatona fantan ndiye anonditi maporonga dokta ndiye real friend top shot mulife mazano anomaka anondipa ndiye anondisunungura kana ndasunga nengetan masecrets angu ndiye anomachengeta anondiratidza jesu ndavingona satan ma12 vanhu vakadaro fantan vanozviti vakamirepo chokwadi vangani atiti mafriends vanovengerana patan ndikaona anodaro network ndoikata mozotanga kunditi dhokotera vakashata varipo vanobatikana kana dzakushanda arodi ndivo vandiri kuramba vanoisa like zvangu pazvinoramba azvichashanda makomborero wawanda ndada kuziva mandinotitopshanda ndikaskupa nondipika anomira nenyanga zvakaoma asingafe ashaika anowanika ndatona fantan ndiye anonditi maporonga dokta ndiye real friend top shot mulife mazano anomaka anondipa ndiye